Amen. Kana kuti taane zvigaro muchechi zvekuti tisa nacho. Ukati ndini mudhikoni kuti hapana kusvika ndasvika. Ndini elder chii chinoitika kwandiri ndiani anonditonga. Ndakanotisa zvinhu zvakawanda muchechi. Kashoma kwaunoona mubati muchechi anotendeuka muchechi pazvinhu zvakaipa. Nenyaya yechigaro chaakagadzwa chiya. Akuona senge kudenga kune chigaro. Kudenga hakuna kana mufundisi. Muchenjero kuti tinogona wasara tese namufundisi musi wekutongwa takamira line tiri komufundisi takakanganisa papi. Voroti wana handiziviwo. Asi chokwadi ndechekuti kudenga uku kune vana. Saka nomenda chigaro chauinacho muchechi ndimufundisi ndi elder ndiani uri mwana. Amen. Ndafara nedzidziso yanga iripo makuseni nyaya yechivi. Yandibata zvizhinji. Ndikuona kuti tinogara tichiudzwa nyaya yechivi pese patinosvika panapa. Asi hatichazvikoshesi nekuti taane chijairira nekuzvinzwa. Kunza panongotaura musahure. Dzatajairira kuzvinzwa izvi hatisina basa. Apa panapa pamberi apa hapachaeri sezvapaita kare. Amen. Hapachaeri sezvapaita kare. Munhu achibva unoita tuntu wake haanyari kuuya kuzomira pamberi panapa. Amen. So nhasi toda kumbotanga ndataura ndoda kutaura pamusoro pechinhu chinonzi resistance. Resistance ndo yataanayo ndo iri kukonzeresa zvese izvi. Zvinoita kuti uri mubhenji umo ivhangeri richirohwa kuno kunenge uchirara. Uchibuda apa uenda mumba kwako hautombozivi kuti kwaparidzwa kunzi kudini. Apa papa wanga uchiudzwa izvozvi kunzi unofanirwa kuziva kuti unochema kunani. Amen. Umwe munhu anenge achiti amen but pasina zvaanzo. I remember imwe conference yandakaatenda kuHarare. Mushumiri achiparidza. Vanhu vakasumuka vachiti amen. Umwe akundibvunza kuti panzi kudii asi anga asumuka achiti chi. Amen. Chachijairira chataanacho. Amen. Saka inini chero kudaira amen kana usadaira amen. As long ndakuudza chokwadi. Kundivenga kana usandivenga. As long ndataura chokwadi. Amen. Pane chinhu chinonzi gospel kana kuti evangeli. Vakadzidza vazati rakabva pazita rekuti evangelion. Amen. Vakaenda zvikoro zvechifundisi. It's unfortunate handina hangu kuenda chikoro chevafundisi. Saka wisdom inovafundisi handina. Saka pamwe pavanonyenyeredza paya vachiti vachengetedze makwai handinyenyeredzi. Tinongorova straight nepo. Ukabudawo chechi ndendisipo ndendadzokera kwandendisi. Unongosarawo makadaro. Amen. Ini ndinovhurisa stereki bhaibheri stereki. Mavhesi akawandisa. Saka kana panewo anogara achiverenga shona stereki. Ndotomuda kana necheya chaiyo kuno. Amen. Apota achindiverengerawo. Toda kuti vhire pana John wekutanga. Tione verse 1 and verse 2. Chimbonzwa chinombonzi gospel chacho chii? Chii chatavinga panapa? Chii chatinovinga zuva nezuva? Tinouya here kuzoudza kuti in the name of Jesus you will make it. In the name of Jesus tomorrow unenge wakadai so. In the name of Jesus. Zvakati uno receive your miracle. Amen. Manje handisi mushumiri anodaro. Handisi kureva kuti Jesu haatipi zvatinoda izvi. Asi zvatinoda izvi zvakaparidzwa nemukuru ainzi Vachiweshe. Vakataura kuti kwai chekudyira pano. Kureva kuti chekudyira pano panyika. Kureva kuti kana ndikati mota ndeyekudyira pano panyika. Ndikati upfumi ndeyekudyira pano panyika. Asi evhangeri manje ribhaibheri ukada kuriverenga unozoona kuti hei pane mamwe parinozobata panorwadza. Kuti zvinobetserei kuti uwane zvinhu zvese zviri pano panyika. Asi worasikirwa nemweya wako ugere. Saka ndinoti pese pandinomira toda kumeka sure kuti iyoyo mweya iri kurasika iri mukereke idzokere pana Mwari. Amen. Iyoyo mweya iri kurasika nekuda kwezvigaro izvi idzokere pana Mwari. Amen. John wekutanga, 1 John 1 verse 1 and 2. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Yes. Zvatakanzwa, zvatakaona nemeso edu,
zvatakatarira yes nezvatakabatana maoko edu zveshoko reupenyu. haleluya izvo zvatakanzwa handiti uyu ndiJoni akanyorapo. Joni akafamba naJesu. Amen. Ndoda kuti mufambe nenapa. Toda kutaura nawe evangeli gospel handiti. Saka ndiri kuti Joni akafamba naJesu. Handika? Saka Joni akutaura kuti izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Kureva kuti kana Joni akafamba naJesu, Jesu akanga aripo kubva pakutanga. Saka tikaenda mubhaibheri medu tikanoverenga Genesis 1 verse 1. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Tofanirwa taziva kuti pakutanga pakasikwa denga nenyika Jesu akanga aripo. Nekuti ndizvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Amen. Zvikanzi zvatakanzwa. Ukaverenga Bhaibheri, vana Joni vakanga vanzwa nezvazvo vasati vazviona. Amen. Saka zvinoreva kuti mabhuku ese arimo mubhaibheri kubva pana Genesis kusvika kuna Malakai, vana Joni vasati vavepo, zvaitotaurwa nezvazvo. Iro rinonzi evangeri. Amen. Uyu ndiye akutaura nezvake evangeri uyu. Asonzi zvatakanzwa handiti tikazviona nemeso edu. Jesu akanga auya, vana Joni vakamuona nemeso avo. Handika? Zvatakatarira, zvatakabata, vakatomubata Jesu kuti uyu hanzi izvozvi zveshoko reupenyu. Kuroti shoko irori vakatoribata kudai shoko reupenyu, vakariona vakarinzwa, vakatombotamba naro. Amen. Vurai Luke. Ndoda kuti muone pamwe apa. Luke akutaura manje. Luke chapter 1 verse 1 to 3. Munoona zveevangeli. Kune vakazvinzwa vane first hand information. Vane first hand information ndo vana Joni. Ndobva vatora information yavakanga vaona vakabata, vakatamba nayo, vakaipawo kune vamwe. Handiti? Verengai Luke. Luke chapter 1 verse 1 to 3. Vazhinji zvavakaedza kurondedzera mashoko ezvinhu izvo zvakaitika pakati pedu, sezvavakatipa ivo vakazviona nemeso avo kubva pakutanga. Yes. Navaiva vanyai veshoko. Neniwo ndakati ndanyatsofeya zvose kubva pakutanga. Ndakati zvakanaka kuti ndikunyorereiwo nekutevedzanisa imi Teofilo makakurumbira. Amen. Munoona tikaenda pana Luke, chizvitora Luke oisa iwewe. Luke haana kufamba naJesu. Kune vanoti Luke anga ari mudzidzi waJesu akanyora paasiriye. Uyu Luke akatoparidzirwawo nezveevangeri. Ndosaka kutaura kuti zvakanga zviripo pakutanga nditi pakati pedu. Kune vakazviona according to Luke. Pati kudia pa verse 2. Sezvavakatipa ivo vakazviona. Sezvavakatipa ivo vakazviona. Vakazviona ndivana Jona. Handiti? Vana Jona ndobva vaita pass on information kunana Luke. Vana Luke ndobva vanzvera evangeri. Handika? Panzi paiti kudii? Nameso avo kubva pakutanga. Navaiva vanyai veshoko. Yes. Neniwo ndakati ndanyatsofeya zvose. Ndakati ndanyatsofeya zvose. Ndokubvunza kuti kangani kaunoti waparidzirwa muno? Woenda kumba kwako mbonofeyawo zvose zvawaparidzirwa kuti ndezveshuwa here izvi. After waona kuti ndezveshuwa unofanirwa kuchinyorerawo vamwe. Amen. Vana Teofilo vakakudzwa vari kunze uku, evangeri rienderere mberi. Haleluya. But dambudziko rataanaro mazuva ano hatichisina vana Luke. Taakuuya kuzonzwa. Handiti? Tauya kuzonzwa tinenge tisinganzwa tichiti tiri kunzwa. Taenda kunze uku hatichanyoreri vamwe evangeri. Rakuita kunge nderedu tega. Manje evangeri harisi selfish. Evangeri riri meant kune vanhu vese vari kunze uku. Rinoparidzwa newe. Handisi kuti ndaunomira mustriti kuda unonyara kumira mustriti uchiti Jesu akanaka. Asi basa rako raunoita everyday, muromo wako unotaura everyday, unoparidza evangeri raMwari. Amen. Ukuti ukai uri mwadi. Amen. Saka every one of us has to be a Luke paevangeri irori. Verengai futi toda kuti tidzoke hanzi zvakanga zviripo kubva pakutanga. Handiti? Luke akataura zvazviripo kubva pakutanga. John chapter 1 verse 1 and 2 inoti kudii? 1 John.
John chapter 1 verse 1 and 2. Iri vhangeri. Yes. Pakutanga shoko rakanga riripo. Yes. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Yes. Iri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Amen. Amen. Pakutanga pakanga kuine shoko. Shoko rakanga riri chi? Iye Mwari wacho ari chi? Saka kana takutaura nyaya yeivhangeri tikutaura nhau yaMwari. Ndiye akanga aripo kubva pakutanga. Ndiye akazoonekwa nana John after vaverenga nezvake nevaprofita. Amen. Ko 13 and 14 yacho inobva yati kudi shoko rikazodi 13 to 15. Avo vasina kuberekwa neropa kana nekuda kwenyama. Yes. Kana nokuda kwemurume asina Mwari. Shoko rakazova nyama. Yeah. Rikagara pakati pedu. Tikaona kubwinya kwake. Yeah. Kubwinya. Soko wakaberekwa mumwe chete na kubwinya. Soko wakaberekwa mumwe chete wa baba. Amen. Kana ndichida apa ndepekuti shoko rakazova nyama ndobva ragara pakati pedu. Amen. Ndobva taona kubwinya kwake. Saka ukaverenga shona iyi yakatokanganisika pachayo nekuti kunonzi shoko handiti rakauya rikaita nyama rikagara pakati pedu. Topanga kuti takaona kubwinya kwaro kokozonzi takaona kubwinya kwake sei. Amen. Takaona kubwinya kwake shoko ivhangeri. Ivhangeri ndi Jesu Kristu, the person of Jesus Christ. Saka ukaona pese panotaurwa ivhangeri pakasataurwa Jesu harisi ivhangeri iroro. Vaparidzi vakawanda vemazuva ano vakufarira motivational speaker anouya achikuudza kuti tomorrow you are going to make it. Ndikuti pane imwe yandakateerera imwe sermon ichiparidzwa neumwe mukuru kwanzi you have stayed too long at Mount Horeb. Ndiani anoiziva? MaIsraelites achinzi you have stayed too long at Mount Horeb. Ndobva vatanga kutaura zvikanzi you have stayed too long with your problem. This time you are going to make it in the name of Jesus. Amen. Vanhu vakasumuka, vanhu vakafara, vanhu vakapembera, but kangani kawazviudzwa uchingodzokera kumba uchingove nesame problem. Amen. Ndogara ndichiudza vanhu kuti pane muchinda ainzi Moses. Muchinda ainakidza zvisingai. Unonzwa Mwari vachitaura achiti uyu Mozisi uyu ndinotaura naye mouth to mouth. Imwe version ndoti face to face. Vamwe vese mutaura nemi nemavisions nemadreams. Kuti hakuna angane level ranga rine kutaura naMwari saMozisi handiti. But Moses anoenda pamberi paMwari unoti Mwari ini ndine dambudziko randinaro. Zvanzi dambudziko rako nderei? Zvanzi handigoni kutaura. Zuro uno patakataura rurimi rwangu rwaisagona kunatsotaura. Nezuro riya Mwari patakataura rurimi rwangu rwaisanatsogona kutaura. Zvikanzi naMwari vakumupindura ndomhindura ndakada. Zvikanzi handisiri ndakasika zvirema here, handisiri ndakasika mati here, handisiri ndakasika mapofu here. Ndikaona zvakanaka zvakadaro. Kubva kwanzi tienda naAroni anotaura newe, but munhu aitaura naMwari face to face. Amen. Saka chechi mazuva ano tafa nekuda kwezvekudyira pano. Amen. Takuda kuti tikauya muchechi unzi andiprofite andita sei vaitika mamiracles here. Mazuva ekupedzisira kunonzi kuchauya vadzidzisi maprofita vanenge vachiita mamiracles vakawanda venhema vekuti musi wakunotongwa nevachoti kunai Mwari pepe takaporesa nezita renyu wani. Asi achavaudza kuti handimbokuzivi, bvirai kure neni. Amen. Saka these people they shall mislead even the elect. Vangani venyu vabuda izvi zvimukereke vachiteverera mamiracles, but tsvaga kuti vaenda ikoko pane anything here chavati vaona. The gospel is Jesus Christ. Kwete zvinhu zvekudyira pano. Amen. Toda kuti muone pana John chapter 5. John chapter 5 45 to 47. Toda kuti muone gospel zvariri. Chinombonzi gospel chacho ndo chatida kumbotaura kuti chii. Chinombonzi gospel chofanirwa kuvai. John chapter 5 45 to 47. Musati ndichakupomerai mhosva kuna Baba.
mumwe uriko unokupomerai mhosva, Right. ndiye Mozisi wamakavimba naye. Aha. Nokuti dai maitenda Mozisi, Right. mungadai mainditenda ini, nokuti iye wakanyora zvangu. Nekuti iye Mozisi watiri kutaura nezvake uyu haana kunyora kuti you have stayed too long at Mount Horeb, you should now move out of your problem. Akanyora nezvake. Tinoreva kuti tikaverenga pa you have stayed too long at Mount Horeb, we should see Jesus Christ. You should not see your problem. Amen. Because that is the word, the gospel, evangelion ratataura nezvaro iri. Hallelujah. Ndoverengere Revelations 19 verse 15. Revelations 19:11 to 15. Timboona kuti iro rishoko iri ndiani ndiye atiri kuda kutsvaga. Ipapo ndakaona kudenga kwakazarurwa. Ndikaona bhiza jena. Right. Naiye wakanga agere pamusoro paro. Yeah. Wakanzi, wakatendeuka nawazvokwadi. Unotsonga nokurwa zvakarurama. Meso ake akanga akaita semurazvo womoto. Pamusoro wake pakanga pane korona zhinji. Right. Wakanga ane zita rakanyorwa risina kuzikanwa nemunhu. Yeah. Asina iye bedzi. Wakanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa. Right. Zita rake rinonzi shoko raMwari. Hallelujah, hallelujah. Uyu murume adescribe mamunzo ataura nezvake. Anga aine hembe yanga yakanyikwa muropa, handiti? Ndobva ataura zvikanzi zita rake anga singazikamwe neumwe munhu. Ndobva anzi zita rake ranga rakanzi shoko raMwari. Shoko rakanga riripo pakutanga, handiti? Rakanzwikwa nezvaro nemaapostles. Vamwe ndobva variona, vakatomboribata, vakafamba naro, handiti? Ndobva vaita pass on to the next generation. Kusvika raitwa pass on to you, ndiro rishoko raMwari iri. Asi dambudziko ravepo mazuva ano rakuti kana rakusvika kwatiri rinenge radiluted man. Harichisiri iro shoko chairo chairo iri. Amen. Toda kuti muone kuti zvese zvakanyorwa muBhaibheri tiri kurifeya kuna Kristu. Pana Revelation pataurwa kuti ranga akanyikwa muropa, handiti? Saka gospel rese pariri centered on ndo pana Jesu. Pakufa kwa Jesu nekumuka kwa Jesu nesimba riri muropa raJesu. Amen. Saka kana ukaona pasina izvizvi pagospel zvinhu zvitatu zvatataura izvi, kufa, handiti, nekumuka nesimba riri mukumuka kana kuti muropa raJesu, harisi gospel. Amen. Saka tifunga kuti amen mangana wakadaira asiri gospel. Hallelujah. Vrai Luke 24. Luke 24, 47 to 40, 44 to 47. Luke 24. Right. 44 to 47. Akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu, Right. pamurayiro waMozisi navaprofita namapisarema zvinofanira kuitika. Hallelujah, hallelujah. Pamberi pacho Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Hallelujah. Saka dambudziko futi handikakuva kublemei. Kune vamwe vasina kudziurwa kuziva kwavo kuti vazive magwaro. Amen. Kwanzi zvese zvakanyorwa pamusoro pangu zvinofanira kuitika. Zvakanyorwa pamurayiro waMozisi namapisarema navaprofita, ndizvo. Saka totaura Old Testament yese. Kufa kwaJesu nekumuka kwaJesu nesimba riri muropa raJesu ndiro gospel rega ririmo muBhaibheri. Saka izvozvi chero ndikatsinzira ndikavhura Bhaibheri ndakadai ndikaverenga pandaverenga, hapasi kureva zvimwe zvinhu, hapasi kureva kuti ndichadhiraivha mota. Pakureva gospel. Amen. Kufa kwaJesu nekumuka kwaJesu. Kana uine nharo tozosangana uzovhura rako utoti ndipapi pakarehwa iwewe, kuti apa pari kurehwa inini apa, kuti ndagara maningi mumatambudziko ndinofanirwa kubuda. Pane umwe ndataura nyaya yaMozisi ari kuOld Testament, ndofanira kubhalanzisa handei kuNew Testament. Kune muchinda anonzi Pauro.
Pauro aita akapfuura nepane vanorwara mubvuri wake ukati bvu. Vanorwara vaisara vachisimuka. Handiti mapofu aiona, zvirema zvaisimuka. Patinonzwa Pauro manje achichedzera iye manje achiti ndakanamata katatu nedambudziko rangu randinaro iri. Kwai dambudziko Mwari vakatuma mutumwa wakaipa kundibaya nemunzwa. Pauro ndobva anamata katatu nedambudziko raainaro. Asi dambudziko harina kupera. Akati asi ndokutendai imimi mani nekunditeerera ndine dambudziko rangu randinaro iri. Hamuna kana kundisema. Pauro anga asingaoni. Maive neproblem yemaziso. Aiona ndizvi, but anga neproblem yemaziso. Ndio dambudziko rakanga ainaro Pauro. Kana muchida tobva tavhura futi magwaro but azowandisa mani. Amen. Now, ndataura nhau yeevhangeri. Taane problem yakuitika paevhangeri. Ndio inonzi resistance yeevhangeri. Church yaane resistance yeevhangeri. Kudambuka kwakaitoita chechi kwakuya. It's a result of a resistance yeevhangeri. Nekuti takutora evhangeri tori personalize. Togadzira chimwari chedu. Toti ichi ndo evhangeri. Saka vanhu vanofanirwa kutenda izvi. Amen. But gospel is one gospel. It's Jesus Christ and Jesus Christ alone. Zoti kana tesa tikatenda one gospel, hapana kudambuka kunomboita machechi. Saka yanya ekugadzira pane imwe semana ndakamboparidza yandaiti what will you do with the anointing? Kana wazowana anointing. Because vanhu vese vari kugona kuchema kuna Mwari vachikumbira zvinhu. Vapiwa zvipo, wakupiwa chipo chekuprofita, wakuprofita. Profita hauna kuipa kwakanaka. Wapiwa chipo chekuporesa, wakuporesa. Wabva watora chipo chiya wobva wagodzera yatinoti order, kana kuti wagadzira ratinoti business. Nechipo chiya chaMwari. Amen. And it's a gift. Mwari havatori gift yako pauri. Vakakupa gift, it's your gift. It is in your name. Hafu akaitora kuti ndidzosere una mushandisiro wakuita. Asi mai vanonzwira tsitsi ndo vanorasika vanoteera magift. Vasingateveri evhangeri. Shoko raMwari. Zvimwe zvese zitinozoita. But the most important thing is the gospel. Amen. I hope mese makaniteerera. Nekuti ndinoziva kuti kune vamwe maresista anenge angogara muchechi asingateereri evhangeri. Kuti rinopinda nekuku richibuda nekuku. Amen. Inini mufield yangu ndoita zvemagetsi. Kuna atinoti maresista. Basa reresista nderekuti iwe ukaisa magetsi irirofanirwa kumadzora kuti aite mashoko. Kana kutoresista kuti magetsi asafure pariri. Amen. Saka kune vamwe vanhu mazuva ano manje vave maresista. Ndiva toda kutaura nezvavo nhasi. Vurai 1 Corinthians 15, 12 and 13. 1 Corinthians 15, 12 and 13. Naizvozvo kana ndirini kana vari ivo tinoparidza kudai nemi makatenda kudai. Zvino kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa, vamwe pakati penyu vanoreva seiko kuti hakuna kumuka kwavakafa? Chipomera toda kupfuurira mberi. Zvino kana Kristu achiparidzwa kuti akamuka kuvakafa, saka vamwe pakati penyu vakureva seiko kuti Kristu haana kumuka kuvakafa? Amen. Zvinoreva kuti ave maresistance. Izvi tikutaura kuti Kristu akamuka kuvakafa. Akataurwa nezvake kubva asati auya. Akanga ariko. Vamwe ndo vavazomuona apa akauya. Vakaona kufa kwake nekumuka kwake. Vamwe vakarinzwa evhangeri ndobva vaita pass on to the generation isina kuzviwitnessa. And also we were made partakers of this gospel. Ndobva taitawo mawitnesses of the gospel. Amen. Zvinoreva kuti isu tinotenda kuti Kristu akamuka kuvakafa. Ndobva panisaka zvino pakati penyu vamwe vanoti haana kumuka sei. Ukada kutarisa kumaJews kune religion inototi Jesu haana kumuka. Pamwe ndombofunga kuti ndomboita senge dzinomborasika. Ndaiverenga bhuku remaMuslims rea Holy Quran. Ndobva ndavagadzirira kamwe kasemoni kavo maMuslims. Ndikati muQuran mese muna about 114 chapters. In those 114 chapters you find kuti
it's only in 5 chapters paunonza pachimentioniwa munhu ainzi prophet Muhammad. Then in about 25 chapters ndopanomentionewa munhu wavanoti prophet Jesus. And it vanoti he is a prophet. They don't agree he is a prophet, but in their own book Muhammad was mentioned only 5 times and Jesus was mentioned in 25 scriptures. Then ukaenda mberi naro futi book rao, on chapter 3 they talk about genealogy ya Mary ya mai va Jesu, kuti mai va Jesu vakazodai haumbonzi panotaura mai va Muhammad. Then ukaenda futi kune imwe chapter, I think it's chapter 19 of the same book iro, vanotaura the whole chapter is dedicated to Mary. Vatonzi Mariam, the whole chapter dedicated to Mary, the mother of Jesus. She's the only woman arimo. Then ozoverenga pamusoro paJesu kwanzi kwai Jesu wacho zvaaita 102 days old akaita miracle akatanga kutaura. This is the Holy Quran. Rinotaura kuti Jesu akatanga kutaura it's 2 days old. Ko wava vanoti Muhammad hapana pakaita miracle yekutaura. Ndobva rataura kuti Jesu aimutsa vakafa, Jesu akasunudza mapofu, Jesu akasimudza zvirema, but hapana paunomudza pakanzi prophet Muhammad akamutsa vakafa, akadii mapofu, akasimudza zvirema, hapana zviripo. But still vanongoresista, vanoramba. Inyaya yeresistance. Amen. Ko vamwe venyu sei vakuti Jesu haana kumuka kune vakafa, kumberi kwacho bva kudii? I think from verse 14. Yeah, 1 Corinthians 15. From verse 14. Toda kuti muone munhu anoresista zvaanenge achitaura pamusoro pegospel. Ndikataura nemuromo wangu zvoita senge ndiri kufunga. Regedzai evhangeri richitaurire vhetero. Namba 14. Uye dai Kristu asina kumutswa, kuparidza kwedu kungadai kuchiva pasina. Ameni. Nokutenda kwedu kungadai kuchiva uwo pasina. Mirai mbijana. Kwai dai Kristu asina kumuka, kuparidza kwedu kungadai kuchiva pasina. Zvinova dai Kristu asina kumuka tingadai tisiri pano nhasi. Nekuti tichiita maumbu, majokes atinenge tichi. But we are here because Kristu akamuka. But vamwe vakutora now this opportunity of us being here nekumuka kwa Kristu kugadzira business. Amen. Vamwe manje nekuda kwekupusa nekuti havana kuzarurirwa magwaro zvaanoreva zvambotaurwa pa13 pa vanongoteerera. Amen. Kukanzi kwaita mningi aita mamiracle afamba ne anzi werencoat nchodzi chehenga wehenga nehenga yake mamiracle. Maiwe vanhu vetototi ikoko because tane mweya wekuda kushandirwa. Zvataurwa nemushumiro wekutanga panapa. Isusu taane usimbe kunamata. We don't know the power that we have. The power that is in the word. The power that is in the gospel. Amen. The power riri muresurrection. Ndo ratinaro isusu. But hatizvizivi. Toda kunamatiro. Ndakamboudza umwe ndikati iwe dambudziko rako ndereching'anga. Vandisamboenda kung'anga. Ngati unongoda kuprofita, unoziva here kuti iwe unokwanisa kuprofita. Handiti kana mweya wazouya pamuri, kana mweya wazouya pamuri, vanakomana nevanasikana vachadii? Mweya hauna kuuya. Pane pakataurwa unzanzana faunga ari profeti chete rachaprofita. Vanakomana nevanasikana vachaprofita. Handisi kuti hamupanguwanika munhu anoprofita muchechi, nekuti Mwari anoshandisa chero munhu. But haupanguwa nekuda kungoprofitiwa basi. Amen. Kuti nekuti ndoendera kuchechi kunoporeswa kupamberi kwayo nobva yati kudii scripture. Yes. Nesu taiwanikwa tiri zvapupu zvaMwari zvenhema. Nekuti takapupura kuti Mwari wakamutsa Kristu, iye waasina kumutsa. Kana zviri izvo kuti vakafa havamutswi. Nekuti kana vakafa vasingamutswi, naKristu haana kumutswa. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo. Muchiri muzvivi zvenyu. Amen. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo. Muchiri muzvivi zvenyu. Zvinoda kuti hatitokodzero tisinge tiri pano. Tofanirwa kutosungwa kana tikati Kristu haana kumuka. But tiri pano nemhaka yekuti Kristu akamuka.
ndo gospel rataya naro nhasi. Manje gospel rine resistance. Ndambota ndati muchechi tapinda ndatirangani 5 euro less. Resistance. Unenge uri mweya so unenge wakakugara so. Wekuti kubasa unobata time. Zvanzi kubasa na 7 o'clock by half 6 unenge waveko. But hauchakoshesi evangeli. Amen. Wane resistance, wane resistor. Chimwe chacho chaita kugara. Ngati chachiona manje chakanyorwa nezvacho handisi kutaura zvenhema. Kune mweya unotogara munhu. Unotoita kuti munhu aresiste evangeli. Amen. Ndoza ndiri kutaura panapa kune maresistance. Saka unofanira kuzvibvunza kuti handiti resistor reevangeli here. Panonzi ngatitei chakati chinoita kuti evangeli riende mberi. Handiti ndiri kutsikirira here kuti evangeli risaendere mberi. Amen. Ndombobvunza mubvunzo. Makamboinvita chero vamwe ifirst time yangu yamondiregerera. Chero umwe mufundisi akamboya zoparidza chero kumboitawo something. Makazviita? Asati amboita. Hamba mamboinvita chero mufundisi. Vamboya. Right. Kuuya kwakaita mufundisi apa. Inotoziva kuti zvinotoitika muAFF. Kune maresista. Anoresista. Mufundisi vanomuda ndizvi kuti auye. But maresista zvaari manje. Maresista haazivi kuti mufundisi anouya nei. Amen. Vanongoti anongouya achifamba netsoka so. Aibva kufundisa. Kwaakabva ikoko hameno kwaakabva. Vanofunga kuti anouya achifamba netsoka anodzokera achifamba netsoka. Maresistors. It's because wakagarwa nemweya wekuresista. Hauoni zvinoda kuitiwa muchechi. Amen. Unongoona zvese zviri normal so. Kana pakaita need hauoni. Ukatarisa chechi yakare payakatanga. Vanga vasingamboshedzeri maoffering kuti uyai neoffering kana kuti chi. Vanhu vaingouya nepaakwanisa nepaona need. Because aisundwa munhu anga asina mweya wekuresista. Saka it should be your own initiative kuti Mwari ndibatsirei ndisevewo nemweya wekuresista. Mweya wekutsinkirira evhangeri risaende mberi. But pamaresista manje Mwari vakatipa solution. Verenga Acts 1 verse 8. Acts 1 verse 8. Asi muchapiwa simba. Kana mweya muchena auya pamusoro penyu. Right. Ipapo muchave zvapupu zvangu paJerusaremu. Hallelujah. NapaJudhea rose. Yes. NapaSamaria. Nokusvikira kumugumo wenyika. Amen. Idzokororei futi verses. Asi muchapiwa simba. Yes. Kana mweya muchena auya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusaremu. Amen. NapaJudhea rose. NapaSamaria. Nokusvikira kumugumo wenyika. Muchapiwa simba kana mweya muchena auya pamuri. Handiti? Mobva maita zvapupu. Zvapupu ndo mawitnesses. Hamuna kunatsoona so but tiri mawitnesses because tinotenda kuti Jesu akafa. Kwai mobva mapupura evhangeri nekusvika kumugumo wenyika. Handiti? Ndobvunza kuti simba kana ukaona panonzi muchapiwa simba. Simba rinombodirwei? Simba rinodirwa chinhu chinoresista. Handiti? Ndoshandisa example yechi. This is my problem ndemuindustry. Ukaona panosumudzwa 14 pounds hama rakadaiwo. Woziva kuti pane zvinhu zviri riri kuda kurohwa ripinde mukati riri kuresista kuramba upinde. Rekuti ukada kuroverera so nemaoko haripindi. Saka simba manje ratakapiwa ipapo muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya kwamuri. Handiti? Kana simba tatopiwa simba racho ndere kutomeka sure kuti maresistors kana resistor rinotsva moto wopfuurira mberi woenda. Amen. Saka munhu nemunhu pakati pedu pane access yamweya mutsvene. Amen. Pane access yekuti ukaona mweya mutsvene iwewe unopisa resistor riri mauri. Haleluya. Saka toda kuti umwe neumwe uzvibvunza kuti inini handisi resistor reevhangeri here. Kangani katati ngatitei chinhu kuti evhangeri riende mberi but we resist. Amen. Ukafunga saiko zvino manje zvakandinakidza vazhinji sande ndichimbofamba nezvekaitika muFM medu vekuku nevekuka vachataudzana
nenyaya yekuti iwe unoti ndotenda muna nhingi, umwe unotenda muna nhingi. Saka iwe wacho utofunga kuti uri munhu uri correct. Nekuda kwekuti hausi kuda kutaura neuyo, utori resista pauri ipapo. Hausi kuda kuti ivhangeri riende mberi. Nokuti ukava nerudo neuyo muvengi wako kana asingakudi, ukutaridza kuti uri kupisa resista, ivhangeri riri kupfuurira mberi. Amen. Saka problem church manje yazara maresista. Vamwe vacho totogara navo pamaside space. Imbobvunza paside nekuti haasi resista here. Amen. Chinhu chinonzi resista hachina kutanga iko zvino. Amen. Chinhu chinonzi resista chakatanga kare. Mwari chaivo vakafesa resistance. Satan ndobva afunga kumukira Mwari. Mwari ndobva vafesa resistance kune chimunhu chavakasika iwo chakavaresista Mwari. Amen. Wobva waona kuti saka iko zvino iwewe kuti iwe resista haisi mhosva yako. Uri resista nekuda kwokuti unoteerera baba vako. Yedza ndikuvhurirei apa Jesu achidaro. Kunoteerera baba vako. Baba vako Satan, exactly. Amen. Vhurai John chapter 10. Toerenga from 22 to 30. From 22 chienda mberi. Because unoona Jesu achitaura kuti inini hamusi makwai angu. Ndosaka musinganzwisisi. Angu makwai anonzwa izwi rangu. Saka kana usinganzwi izwi raMwari, uri resista. Verengai. John chapter 10 verse 22. Yaiva nguva yomutambo wokuvandudzwa kwetemberi paJerusaremu. Chaiva chando. Jesu akafamba mutemberi pabhiravira raSoromoni. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, uchativesa kusvikira rinhiko? Kana uri Kristu iwe, tiudze pachena. Jesu akavapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda mabasa andinoita nezita raBaba, ndiwo anondipupurira ini. Asi imi hamutendi sezvandakareva, nokuti hamuzi vamakwai angu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Neni ndinoaziva. Uye anonditevera. Ndinovapa upenyu husingaperi. Amen. Haangafi nokusingaperi. Hallelujah, hallelujah. Uye hakuna munhu angaabvuta muruoko rwangu. Uye hakuna munhu angaabvuta muruoko mangu. Kwai anonzwa izwi rangu, anonditeerera. Neni ndinomaziva. Ndoda kuti muzive chimwe chinhu nhasi. Kuti unga uri panapa izvozvi, zvakanga zvakatonyorwa kare kuti uchanga uri pano. Kune avo vari mubhuku reupenyu vakanga vakatonyorwa vasati vazvarwa. Mazvinzwa? Vanhu vachanopinda denga, zvikadai handipinda hatizivi. Asi ndikutaura kuti vakatonyorwa vasati vavepo kuti uyu ndewedenga. Zvinoreva kuti kana usina kunyorwa ndiwo unenge uri resista, risinganzwi izwi remuridzi wemakwai, nekuti hausi umwe wemakwai. Chero ani nani haangambori bvuti kubva mumaoko mangu. Chero kukauya profeti vakadii vanofamba pamusoro pemvura, haangambova bvuti kubva muruoko make. Iye shoko reupenyu uyu. Amen. The gospel, evangeli. Ndoda kuti muone zvandiri kutaura pana Revelation 17 verse 18. Mwari vanochuza waanoda, vanoramba waanoda. Saka hatikwanisi kubvunza Mwari kuti saka kana Mwari muchiti uyu anopinda uyu haapindi uyu, sei uyu asingapindi? Ndo panotove neumwari wachona ipapo, ndo panotove nerighteousness yacho ipapo. Amen. Apa panorwadza apa. Revelation 17:18. 17 verse 18. Mukadzi waona ndiro guta guru rinobata ushe hwamadzimambo enyika. Mberi. Revelation. Revelation 17. Verengai pavhesi 17 acho. Nekuti Mwari wakaisa mumwoyo yavo kuti vaise kurangarira kwake, vave nokurangarira kumwe, vape chikara ushe hwavo kusvikira mashoko aMwari aitika. Kundiverengerei
Malachi 1 verse 1 to 3. Malachi 1 verse 1 to 3. Chirevo cheshoko raJehovha kuna Israeri rakatumwa naMalachi. Ndakakudai ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro, imi munoti makatida neiko? Ko Esau akanga asi mukoma waJakobho here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro, ini ndakada Jakobho. Asi Esau ndakamuvenga, ndikaisa makomo ake matongo, ndikapa makava amarenje nhaka yake. Amen. Vese rangu kuna Revelation harisiriro randiri kuda. Asi ndoda kuti munoritsvaga. Panotaurwa nyaya yebhuku reupenyu kuti rakanyorwa kare nemazita ndobva atonyorwa kare. Ndobva ndaona solution yekuti saka Mwari vanonyora waanoda vobva vasiya waanoda. Amen. Ndobva vataverenga nyaya yaJakobho. Zvikanzi inini Mwari Jakobho ndakamuda, Esau ndikamuvenga. Amen. And haumbowani reason why Jakobho vakamuda, Esau vakamuvenga. Saka zvikada iti mhosva yako kuti unge uri resistor muchechi, zvikada ndiwe Esau wakavengwa naMwari. Amen. Saka chizvibvunzaiwo kuti inini ndiri resistor here, because ndoziva kuti kana uri munhu akanyorwa mubhuku reupenyu ukanzwa ivhangeri rechokwadi unotendeuka. Amen. Munhu akanyorwa mubhuku reupenyu ukanzwa ivhangeri reshuwa hauindi uchichora manzo zvanga achitaura zviya zvekunyepa zviya. Isi tinoda mamiracles, toda minana isu. Handisi kuti akaipa, mamiracles andoriko, minana indoriko. Zvoroti kana mufundisi chaivo vakatanga kukuudzai, inini upenyu hwangu hwese ndaingoona minana iyi. Amen. Ndaingoona mamiracles. Tiverengere malast scriptures tobva tapedzisa. Ephesians 1 4 to 5. Ephesians 1 4 to 5. Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa. Right. Sezvaakati sezvaakadi zvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa. Right. Kureva kuti nyika isati yavambwa kune umwe akatosanangurwa muna Mwari. Kusarudzwa, kusanangurwa kwacho, chosen neEnglish, kuti iwewe uri wangu iwewe, nyika isati yavambwa. Verengai. Kuti tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake murudo. Hallelujah. Akatisembera kare kuti naJesu Kristu tiitwe vanakomana vake sezvaakafadzwa pakuda kwake. Amen. Takatosanangurwa. Yeah, Revelation 17 verse 8. Oh, it's Revelation 17 verse 8. Thank you. The beast that thou sawest was, and is not, and shall ascend out of the bottomless pit, and go into perdition, and they that dwell on the earth shall wander, whose names were not written in the book of life. Amen. Manzwa nawe bhuku reupenyu. Mona verenga neshona. Inatonzwika kumunhu wese zviri pachena. Kuitira kuti ala musi wacho wasvika, uchabvunza kuti hauna kunzwa here umwe muchinda mutema uye achitaura. Amen. Verengai. Chikara chawaona chaivapo, hachisvitipo, hachisipo. Choda kukwira tichibva mugomba rakadzika kundoparadzwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku youpenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara kuti chaivepo. Vanogara panyika ndivanani? Tisu. Vachashamiswa avo vasina kunyorwa mazita avo mubhuku reupenyu kubva kare. Handiti pavachazoona chikara chauya zvobva zvaita senge tiri kutamba tiri kuseka. Mufundisi achitaura pari achiti siya fornication,
siya chivi iwe unobva ipapo uchinda uchiti ndakafurirwa inyaya yezita iyi iwewo zita rako hariko tendeuka nhasi ameni ukanawanzwa ivhangeri rikakuconvicta it is the true gospel haleluya tendeuka pamabasa ako ameni ndakaona mubhaibheri kune mweya ndambotaura nezvawo ndikati tichataura nezvawo unotoitisa kuti vanhu vaite maresista. Munoona Jesu pane paakambopinda mutemberi ndobva aona mukadzi aitingiri kuna Luke nyaya angainzi ane mweya wokuputana, mweya wokuunyana. Ndobva asvika akati, you spirit of infirmity leave. Mukadzi yauya mweya paakasunungura ndobva asumuka ndobva atanga kufamba. But anga ari muchechi munhu. Amen. Chifunga kuti akaita makore mangani ari muchechi aine mweya of infirmity wanga uri maari. Kuroti ipo panapa tiri muno muchechi kune vamwe vane makore nemakore vari muno muchechi asi vane spirit of infirmity mavari, mweya unenge wakaresista ndokuti kuti usasumuke utange kufamba. Amen. But now the gospel is here. Jesus Christ paakasvika apa akasvika akati, you spirit of infirmity live in the name of Jesus. Amen. Nzvimbo ino yatiri itsvene vanhu vaMwari. Amen. Haiti ichijairira. Inini ndinoziva kuti nerimwe remakore mufundisi akamboita imwe declaration amene vanombokuitirai pano vachakuitirai kana vasati vakuitirai. Zvikanzi wese ari tundu wake twaari kuita munomu ari ukasasiya ino wiki ino zviri kufumuka maiwe pachechi pakaita bata kuti baba ninge vazobatwa wakati ninge yazoita zvakati apona vanhu vachona ndo vanhu vendi kuchiti maiwe ndo vakabata chechi. Amen. Saka chii chiri kuitika is the spirit of resistance yekuti wagarisa muchechi wanzwa evhangeri rakawandisa muchechi wakuzoona seke une njere dzakawandisa. Amen. Wakuresista kutendeuka. Mangani machechi eservice avakambopinda makawitnesa munhu agara muchechi achitendeuka. But not are you saying kuti hatitadzi isusu panapa? Amen. Ndiverengerewo Romans 9:18-23. Kuna vamwe vanhu vakatoomeswa mwoyo naMwari. Ukaverenga nhau yaFaro unonzwa kuti Mwari vaituma Mozisi kuti ndaundaura naFaro. Unonzwa Mwari vachinzi Mwari vakaomesa mwoyo waFaro. Kuira kuti kune vamwe vanhu vanotoomeswa mwoyo naFaro kuti vaende kunotsva. Amen. Havana kusarudzwa. Ndiverengerei. Naizvozvo unonzwira ngoni waanoda anomuzwira ngoni, right? Uye unoomesera mwoyo waanoda. Waanoda anoomesa futi chi mwoyo. Zvino iwe ungati kwandiri iye uchapireiko mhosva? Nokuti ndianiko unoramba kuda kwake? Hakuna anoramba kuda kwani kwaMwari. Kwanzi anonzwira tsitsi waanoda handiti obva aomesa futi mwoyo waanoda. But kuti unzure tsitsi manje pane nhau yaverengwa yaKing Hezekiya pano. Mwari vanga vatotuma muprofita. Ivo Mwari ndondaura kuti ndoti ndikataura izwi rangu haridzoki risina zvaraita panyika. Mwari vatuma muprofita akati ndanomuudza shamwari Hezekiya uyu Isaya kuti akufa kurwara uko achamuka apa. Hezekiya akasumuka ipapo anzi akatendeuka. Kunonzi akabisa nguo akapfeka masaga akatanga kunamata. Mwari tarirai upenyu hwandararama. Akatendeuka paanga ari akanamata akakumbira kuna Mwari. Semu Mwari vanga vati iwo wakufa vakatuma kuti muprofita kuti ndanomuti uchapiwa makore mangani 15. Pamusoro pemakore 15 iwayo akatanga apronouncirwa mablessings. Kingdom yako haina kana one anokonga, uchange uri prosperous, uchakunda, uchaita chinyi, everything that is good. But the problem yakazoita futi Hezekiya pamberi mukaiverenga nyaya yacho. Ane vaeni vakazogamuchira mukingdom make ndobva varatidza zvinhu zvese zvekingdom yake yakaparidzwa futi namudhara chiweshe. Yainzi vaeni vakabveti wavatambira mumba mako ndo vaeni vaitisa kuti uite fornication nhata, ndo vaeni vaitisa kuti uite mbavha. Amen. Vakabveti. And after adaro manje wanza muprofita pakamudzokera akati vaonei zvanzi hapana chinhu chisina kuvaratidza. Zvikanzi zvese zvavaona izvi
vari kuuya kuzotapa, vari kuuya kuzotora. Iwe wambenga wamunzi naMwari wekumana uchaita prosperous nekuda kwokuti iwe waramba kutendeuka, wabvumira mweya wekuresista kuti ugare uri mauri. Hauna kuda kutendeuka kuti ucheme kuna Mwari oleyo Mwari makore andaspenda haya ndichizama kururama. Vinzirewo tsitsi, imi munonzwira tsitsi wamada. Mwari vakurangarira. Amen. Wakagarwa nemweya wekuresista. Verengai 2 Thessalonians. Vathesalonika ndizo 2:9-11. 2 Thessalonians 2:9-11. Vathesalonika. Thessalonians. Yes. 2:9-11. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani, nesimba rose, nezviratidzo, nezvinoshamisa zvenhema, nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanoparara, nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema. Amen, amen, amen. Tokorere kubva pekuti nekuti havana kugamuchira chii? Nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa. Saka Mwari unovatumira simba rekutadza kuti vatende nhema. Amen. Nekuti hamuna kugamuchira, gara henyu basi. Nekuti hamuna kugamuchira rudo rwezvokwadi, hamuna kugamuchira ivhangeri rechokwadi, handiti nekuti ndiye rudo kwa hamuna kumugamuchira ende hamuna kuda kutendeuka. Saka Mwari anokutomurai simba rekuti mutende nhema. Ndosaka muchiti mukazoona profeti wakupfuura munoya mese murara makanamata papa, instead yekunamata wakarara uchinamata Mwari. Mwari wakakutumira simba rekuti utende nhema, uparare, nekuti hauna kuda kugamuchira. So there is a choice here yekuti iwewe first unofanirwa kuda kugamuchira ivhangeri rechokwadi, ivhangeri raJesu Kristu. Warigamuchira, we have to pass it on. Amen. It is the purpose of each and every person kuti ivhangeri riende mberi. Amen. Tinoita zvese zvatinokwanisa kuti ivhangeri riende mberi. Panapa panofanguke pese apa pazara pane makore mangani tiripo. Ivhangeri ngariende mberi. Message andoda kusiyirai panapa nhasi ndekuti ivhangeri ngariende mberi. Usave resista but siya magetse ivhangeri apurira ende mberi. Amen. Boza ameda arichatori kuchechi ka boss okuzaya vamwe sister kana mine zvamene muchiita kusero. Moza panapa Mwari wakanaka. Indotarisa noti uyu kana kuti brother waya ndoenda pachechi apo hanichatotendeuki. Waita resista raisa kuti ivhangeri riende mberi. Saka nhasi ndava neshoko iri, gamuchira rudo rwechokwadi, that is Jesus Christ. Amen. Ende kana wagamuchira Jesu achakupa simba rekuti unokunda every resistance inenge iri muupenyu hwako, every spirit inoda kutadzisa kuti uinde mberi neivhangeri raMwari inokundwa because of the spirit of the Lord. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Vamwe vanenge vatisa mwimbi jasi because pane pamwe pandambotaura pabata vamwe vakati dzinenge dzauya akativinga izvi kana kuti vanenge vataurirana. Ameni. Chinhu chonzi ivhangeri chinondibata maningi because ukafunga the good gospel, the goodness of the gospel, wozoona vamwe vanhu zvavanenge vachiita navo, rine vamwe vanhu vakarifira ivhangeri. Amen. People suffered persecution because of this gospel. Kuti rive patiri nhasi panapa ivhangeri rine vamwe vanhu vatori pasa. Amen. But isitotare kutamba naro here nhai vadikani. Kwewa hudiwo kuti chakanaka chawakawana chiwanikewo neumwe here. Pass on the evangelion. Riende to the next generation. Amen. Munozwa isusu kumba kwedu so every day kunoitwa service. Saka ndakatozoisa musystem mangu kuti every day kunoverengwa Bible.
chero ndiri kwande ndiri gara ndiri 1 every day ndofanirwa kutoitawo service. Generation yakatoita pass on to the next generation. Amen. Hallelujah. Kuse kwete kutenda evhangeri rekuti kana zvakati zvaitika tofanirwa kuenda ku1 on 1. Aiwo vakomana vacho mazuva ano vari kuita kuridza mari chaiyo chaiyo. Bhozi makarara, makapusa, makatumirwa mweya wokuvharidzira kuti usavone kuti kuti utende nhema. Unonzwa vanhu moza nyaya yekuteerera so umwe unenge wafunga kuti munhu waMwari ka wozonzwa vanhu vakupa matestimony. If it wasn't for the prayers of my papa, takutenda maprayers apapa kudarika iwo munamato wako unosvika kuna Mwari, because Mwari tese tavangofanana pana Mwari. Amen. Tese tiri kutoridawo denga irori. Inini pandatomira panapa ndatoti Mwari ndatoita pangu ndinzwirewo nyasha, ndo munamato wangu iwoyo. Zveti pandakanzitoda kuti uparidza handina kumboramba kudhara ndaisimboti mareasons. Ndakazotenda chimwe chinhu, ukaona wapiwa chekuita muimba yaMwari ita seuruda kufa musi iwoyo, nekuti hauzivi kuti chibuda apa uchaenda ku. Amen. Ani masazotaurika vakanzi vakangodona vakatoshaika vakaita, hauzivi kuti zvichadii. Saka ukatoona watowana mukana wekuti upinda muno chibatisisa evhangeri urirave unatorinzwisisa evhangeri. Ndo maari Jesu Kristu akagara mauri, hauna kana mweya umwe unozokudzivisa kuti usazive chokwadi. Amen. You have to be resistant to the devil, kwete kuti wa resistant kuevhangeri raMwari. The Bible says resist the devil and he will flee. Amen. Saka dambudziko redu manje hatichagoni kuresista devil, asi ndoziva kuti Mwari hatipi zvinhu zvatisingagoni kukurira. For you kuti unga uri tori munzvimbo munomu, ndiMwari vakatotutowe munzvimbo munomu. Amen. Saka uchimeka sure kuti urimo munomu usabatwe nemweya wenzvimbo. Kune unonzi mweya wenzvimbo. So ndakuenderera mberi, nguva yadarika ndimboexplaina umwe wandaitamba naye shamwari yangu anga ari mufundisi. Ndichimti konodi umbopota uchinda unoparidza kutohudu ndomulani kutambira muRedcliffe Shed. Zvikanza baba kutohudu hakuitu ndikati ndava hanzi kune dhimoni renhamo. Ati iya kuti kutohudu ureva kuti kudii. Zvikanza shamwari chero kaenda kuchechi ipi kutohudu hakuna zviriko zvinobudikira. Tobva ndazogara ndega ndikatanga kuona kuti munhu yakuda kureva kuti kudii. Iziti kuti iye evhangeri iri ari kutsvaga kuti zvepano panyika zvepano pasi obva atsvaga nzvimbo kuti uku ndo kune mari kauku ndokwatogona kukama vanhu, uku hakuna mari, uku hatigoni kukama vanhu. Ndikaona point iyoyo ichifita ndobva ndazotarisa futi kuti saka ikoko kutohudu kwacho kwakamboita sei. Ndobva ndaona kuti zisco yakavhara, hakuchisina economic activity inopa vanhu mari. Zvinoreva kuti tohudu saka inonzi ndinzvimbo yevanhu vasina mari. But manje chimira ndikuudzei chimwe chinhu wani nezvinotaura evhangeri manje. Iyoyo nzvimbo yacho isina vanhu vasina mari ndo nzvimbo dzaiendwa naPauro kunoparidza evhangeri. Dzevanhu vasingatendi ndo dzaiendwa naPauro kunoparidza evhangeri. Saka iwo uri munzvimbo iyoyo kana wari wana evhangeri waritenda iri chitanga kuparidzira vamwe evhangeri vauye vakawanda kuevhangeri. Tiende kudenga takawanda tisina mari yacho. Amen. Tiine mari tisina mari tinongomunamata Jesu. Jesu haanei nekuti pane zviripo here kana kuti pane hapana. Handisi kuti Jesu haakwanisi kutipa mari kana kuti Jesu haakwanisi kuporesa, anokwanisa kuzviita zvese. Unonzwa panhau yaLazarus Jesu audziwa paya kunzi uya wamunodisa uya arwara, akapindura akati this sickness is not for unto death but it is for the glory of God. And for sure it was for the glory of God. So sometimes maybe your situation is for the glory of God. It is not for unto death. But in the root usatarise ipapa, is it for the glory or not for the glory? But let us look unto the cross. Mukadzi anga nemakore achibuda ropa. Vakambozama kumbata-bata kuti varesist. Aiziva kuti chandiri kuda kunanga ndiJesu apa. Ndoda kunota unobata nguo yake. Kana ndikabata nguo yake ndamuwana ndinoponeswa. Amen. Tave kutenda ndo evhangeri ratave naro iko zvino.
ivhangeri rekutenda muna Jesu. With or without, tichanamata Mwari. No PA system with PA system, tichanamata Mwari. Great men and women of God, they shall be raised from this place. Amen. Asi ivhangeri ngarive ivhangeri rechokwadi. Nekuti mweya uyu matounzwa kuti uchatumirwa kune avo vacharamba kutenda.